Wakarara nemwanasikana, wakarara nemwanasikana uchida kugarika. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tiri munzvimbo yeKandeya kuMount Darwin. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe ndinomboita ndichifamba naSoko, ndichimbofamba naChihera. Soko, makadii? Ngiyaphila, unjani Shumba? Aiwa, ini ndiri nani chose. Hayi, lami ngiyaphila. Mhuri yeZimbabwe, siyalibingelela. Ngithemba lapho esilibamba khona liphilile kuhle. Sise Mount Darwin koKhandeya lapho esihamba phela khona ngohlelo leluyana. Ngithemba liyakwazi ukuthi sesivele kude kulabantu abancedisayo, sizama ukuthi sibambanise indawo zakhona, behamba besenza ukuthi imizi ihlanzeke. Elami igama nguThando Class uMancube. Ehe, sekutaura kuri kuita Mancuye, hanzi izvo nika ndofunga munotondera chose kuti tina sekuru vakauya kakuzochenesa nzvimbo ino. Naizvozvo vari kufamba kanzvimbo nenzvimbo pavanenge vadanwa, misha nemisha pavanenge vadanwa vachinochenesa musha. Asika chandinoda kuti nditaure, vanonzi vana sahwira ka vanobatsira ava, asi chandoda kuti nditaure nezvasekuru ava chinhu 1. Kwese kwatatenderera navo, hapana pavari kusvika pamusha vachisvikoti, "Iwe uri muroyiwe, iwe wakaita zvakati." Aiwa, vanongosvika vogarawo pamacheya avo. Mhepo dzemumusha ndo dzinobata dzega dzichitanga kunanga kuti, "Iwe uri kuita zvakati, iwe uri kuita zvakati." Ndo nhau yatiinayo zuva ranhasi. Ukhulu esilayo, ngithemba abaningi selimazi ukuthi ngukhulu uNdlovu, ngesishona bathi Nzou. Nguye esihamba laye. Singathi ekusebenzeni kwakhe kasomuntu lowana ofosa abantu kumbe obabambayo ukuthi khuluma kumbe wena wayenza so, kodwa kusuka emuva ngale akula lapho esike sathi simbona ekhuluma kumbe eqamba umuntu, ekhombela umuntu ukuthi wena ulalokhu, wena ulalokhu. Kodwa yena okwakhe yikufika emuzini azihlalele. Lizabona imimoya ibamba abantu abemulini bekhuluma izinto zabo bodwa. Kungaba yingozi ivuka yodwa ikhuluma, kungaba lidlozi likhuluma lodwa ebantwini khonapha, kula kuthi nguyozikhulumela. Yenye into la esichazayo lathi yenza ukuthi sibone ukuthi hayi, ngumuntu ohamba kuhle. So namhlanje sikomunye umuzi lapho abancediswa khona, abazama ukuthi labo umuzi wabo uhlanzeke. Regai nditaure imwe shona, Soko, yamusingazive. Kunoku tiri kumakorekore nai. Vanoti izvo zvibayiwe gamuzezuru, ungazoti mukorekore adonyangara. Pedzeranai mozoti sekuru vakati nanga uroi, sekuru vakati zvakati. Kwete, gadzirisanai. Ya, kunzima lokhu. Yinto enhle. Singathi even ku-comment section lana abantu elibonayo lizathanda ukuthi sincedisane, ngoba into yonke siyalipha, libona ukuthi kuhamba njani, usebenza njani, ukuthi akula muntu okhonjelwayo, kodwa abantu bakhuluma bodwa. Naizvozvo kamhuri yeZimbabwe, regedzai tikupei chirongwa chanhasi. Ehe, tiri kupinda mumusha watiri kuudzwa kuti musha uyu une urombwa, une vakabata-bata. Saka ndo zvatoda kuti tione kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Emuzini wanamhlanje sisemuzini lapho kuthiwa abantu babamba. Siyakwazi ukuthi abantu selithanda izimali kumbe izinto leziyana ezi-fast fast. So namhlanje sisemuzini labo abalezi okubahluphayo. Sizathi siza ukuthi kuhamba njani, bona okwabo bayenza njani, babamba njengalabana yina abegolide kumbe ngeyinye indlela. Sathi ukuzwisisa namhlanje. Asi tisati chirongwa, tisati tatanga chirongwa, Soko, munoroya? Ndendaona sabhuku. Handivazvionaka, hakuna kana munhu mumwe chete anobvuma kuti Hazviite, ndinoroya. Hazviite. Saka ndo chirongwa chatakuda kuti tichipinda machiri zuva ranhasi. Wothi phela thina singaqedi isikhathi, siza ukuthi uhlelo lwanamhlanje lumi kanjani. Ndomhepo yenyu yemusha here? Ava ndaamai vamuri kubvunza. Bvunzai bambo wenyu musha. Vari kutaura. Tati uyai uku. Vana vangu muri kupera chiko. Bvunzai nhai machinda. Simuka ipapo iwe. Enda apa pane mhepo yenyu kutaura iyi ndaamai. Simukai muende apo. Iyi akataura iyi muchazoitaura naye nekuti ndiye kupedzisera. Asi yedzinza renyu ndeiyi. Munodireko kuda kuripa mhaka. Asekuru chii chiri kukonzera kuti mhuri ipere? Uyo muchinda. Muchinda uya kuno muchinda. Ndewedzinza. Chii chiri kukonzera kuti mhuri ipere? Unogara kunze. Ko uya kamudare mune wana. Tese tinoenda Tese kuchechi. tinoenda kuchechi. Tese tinoenda kuchechi. Zvino kana zvichida iwe kuti zvisununguke kapa. Hapana dare ratiri kumboita ba. Imi musina kusungana. Unoenda kuchechi iwewe. Ko kanangiya kunzi unacho. Unondibhadhara. Ndati ukanangiya kunzi unacho unondibhadhara. Ndakuona kuchechi kwaunoenda iwewe. Gara ipapo. Vari kungojora madhakisi vana voita sei naasekuru? Toti ngazvidzokere kune muridzi wazvo here? Titaurirei asekuru. Ndikati mhute yangu iyo ona kutaura idi rakamira mumusha. Ndapedza pwere. Gore gore vanhu pachifiwa. Ine dzina langu ndini Ruizhu. Langu ndini Ruizhu. Ndobva kuMozambique. Nyabantu. Manzwa. Amuombere imi vakadzi munorova mhururu. Ndachokera kutare. Ndakabva kure kure. Moza. Nyambani. Iwe uri kurefu kuzvinzwawo. Kwete kuzonzi kuti uri kutaurira makuhwa. Ndosaka kuti uya ugare paberere. Iwewe iwe ukanangiwa iwe ukanangiwa ushandibhadhara. Nyarara iyi. Oh. Apa wakagara urimo chete mudare. Varipo vanonanga here ndinange kana pane zvandinoita. Hanzi Uyai uyai titaure. Amai venyu akutaura apa hanzi uyai titaurirane mwana Gibson. Chii chaoma mongo yamogara apa? Kana kuri kureruka chechi munongoreurura. Shoko raMwari rinoti usatadze nemhuri. Tadza kuti Kana pane nyaya dzaiwa muri muchapedzerana nawo ana sekuru. Sine aya machinda ngaataure ega aya. Ngaachitaura machinda. kana maona kuti nditeme ndifirepo pano. Dare harisiro kunzi hanzi imimi muteme pano. Mirai kupindirana nawo shamwari. Mirai mhepo isu toda kutaura toda kunzwa mazwi emhepo. Ewa zvako muchinda. Ndudze yasekuru. Ndanzwa. Kambanje. Kambanje. Chumba yangu. Homwe yangu. Kamba naye. Makamuiga. Kambanje makamuviga. Machira yake. Machira yake. Ndokuberekai sei? Ndokuberekai sei? Simudzira zvichidiwa pamudzimu ivi. Hamuziva zvinoitwa pamudzimu here? Pindurai apo machinda. Kufa kwakaita Wilson, kufa kwakaita Kambanje. Dzura napinda ndiripo mukunena nyaya dzanu ndiripo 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 paribe pamwe pamusina kumubvisisa saka ndopapanena papo mumubvisise Ndatinzwa yasekuru. musataure nepasipo Musataure nepasiripo. Ini ndinanena kuti Ndakataura Wilson kuti Wilson anakumbiwa sheti nabhaureni sheti yebhaureni kupfeka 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 kudzora sheti iye anashereketa pasheti iye Wilson kupfeka kutanga kuhwara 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 kuchipatara kupi kupi indasururuka manditi ngozi Wilson muguwa hembe yakapiwa Wilson haisi yabhaureni ba ndeya Wilson vana vake muziva nyaya iyi muidziva Vana vacho munozviziva here nyaya iyi kuti Bhaureni ndo zvaakaita akauya? Toiziva. Muidziva ka? Bhaureni adzora hembe. Wilson apfeka hembe iye, apfeka hembe iye. Ahwara, ahwara pakana muguwa. Kuhwisana masimba apa Bhaureni nani? Na Wilson. Mamba panyaya kurapa Bhaureni simba anga asina aipiwa simba natezvara wake. Mapamvisisa here papo? Wilson akaenda neya shuwa vanhu vakunena kuti Wilson akabata ne Wilson haana chakabata. Kapondiwa ya kakaberekewa kumusana kwake achiti ini ndisvike asi kakasudurutsiwa nasahwira kumukumbura mhepo yekuponda ine ndikapfeka ndikaita basa pamvisiseni ipapo musanene pamusiri mamba mapamva nhasi Tabanzwa sekuru. Sahwira ndiye andikusira basa iri ashande basa kwadhiki kuri kuda kuendewa kwakirevha kunobvisiwa kamudzi kakapanduka chatova chikwambo chiri ikoko kune vanhu two vari mudura izvozvi vaishanda basa ramunda juri arimomo mamva Deni arimomo mukumva Zvino kwakusina dura sekuru panoitwa sei hatisi kuziva kuti zvinofamba sei. Ndati kamudzi kakabvisiwa muchakaona imamva hakuna dura ndati kanhu kaifanira kugara mudura munogara chibage mudura kana kanyumba idura ndikunama Saka panoitwa sei kuti kanobviswa kamudzi aka? Ndati sahwira aripo. Tabanzwa sei? Ndikunama mumwe namumwe pamashava ane basa rake. Inini ndine basa rakurapa, handina basa rakubvisa. Ava vane basa ravo, havana basa rakubvisa. Mumwe anobvisa zvipotswa, mumwe anoteya zvipotswa. Mumwe anobvisa zvikwambo, mumwe anogadzira zvikwambo. Ndo basa iroro. Ini handisi ndidziva kubvisa zvikwambo, asi ndichiona kuti ichi chikwambo ichi. Nditora masawira sawira huya ndibvisirewo ichi. Saizvozvo izvi sawira ngaabvise. Inini ndakatenga ndatenga gaba rehove rebeef ndopiwa gaba rehove zvandisingade. Inini ndakada mafuta ekubasa kuti ndidiwe nevarungu, saka zviri kunzi ndakazopiwa mafuta ayasiriyo. Zvakaitikirwe chii ende zvinokonzera chii? Ukaonekera kubasa ukagura karo yakutanga, ukagura karo yachipiri, ukagura karo yachitatu, ukati waka shop, ukawaka shop zvichachita handisi kapanduka kapinda futi muwana zvauchita wewe vana ndo zvaukuchita nhasi ndikunama kuchenurwa kwako kuchenurwa kwamhuri kumbira kuchenurwa nhamo yacho yanyanyisa iyi chandinenge ndatenga ini chandinofanira kupiwa semufananidzo wandiri kupai kuti ndakatenga gaba rehove rebeef ndopiwa gaba rehove ngatichenurwe munhu uyo akatiitira utsinye munhu uyo nokuti hazvisizo zvandakati andipe. Zuro ndinanena kuti nezuro ndakataura kuti masahwira masahwira akudhara kare kare bvisai bvisai chosani bvisai chosani bvisai vari kudziwa vari kuziva nyaya iyi nyaya iyi iwepo kungwara manje nokutenda sahwira ukangwadza baba achi akadzinga sahwira wakudhara apinda nasahwira mujowani basa rabva rafamba basa rakafamba abva atadza kuenda kuguwa wana kurota hope vana vakarota havana kurota here vana machinda vakurukudze hope dzavo pano nhasi wana ivavo muwane nzira vana ngavataure hope dzavakarota manzwa kazvataurwa izvi nemunhu wacho mwana ari kumuziva Tauri mwana sahwira aripo tati nhasi munhu anodzokera bata zvinhu zvake anofa ega ngafe Pamusoro Ini zuva rakawigwa ukoma wangu ndakarota panga ndakarara mumota otange pakauya sekuru akauya obva wasvika obva wandita guva ramukoma wako kuri kuramba kuvhurika zvikuda iwe munin'ina wacho uripo ndikana ndatanga kuramba kuenda kuti chi tiende kuguva ndakaramba ndichiramba sekuru vatonga obva vatanga kundipopotera ndipo ndakabva ndapepuka. Iwe nina dzina. Taura zita. Hauna chaunoita wakachengeta nepasahwira mwana. Nina dzina. Ndarota sekura. Wapi? Awa kagaro. Ndakarota taenda kumakuva. Taenda kumakuva ndikaona takaenda kumakuva rimonga wakamira uku. Ukanzi tiri kuno. Saka takasvika guva riya rakadzivika. Asi munhu ndakaziva wani ndipo ndaasekuru. Awa rukwa. Nhasi ndakarara masikati. Ndarota sekuru vangu ava vachiti achipawo bhuku rakubata bhuku rakwe. Vasunge mchana toaona. Masikati ndakarara vana mai vaenda bva ndarara. Gara apo pasi. Tamienda vana chikoro vobva ndatakamurika kudiki bva tarara. Tarara kudaro. Ndarota ava vachiti achipo obhuku rakwe paita mukuita nhamo. Ndati achipo obhuku rakwe vatora zvinhu ya vanhu ndati aina handisi kudai. Varamba nebhuku rako. Chadidi. Ukuri kureiko nhai matsahwira? Aripo. Aripo itatu kasunga. Mutwini wangu aripo. Akadzokera. Iwo achitatu. Sere hope idzo mudzikudzire. Mudzitaure zvinhu zvakaitwa. Kudzirewo vasekuru kuti vana vanyase kuziva kuti zviri kufamba sei mukati memusha. Zvakataurwa. Ndiani? Usadzikisa ba zvakataurwa kana. Kuzazisa sahwira takauya kwauri ndikatinha mhuri ikauya kwauri ukawapa mutombwe ukawapa ndikati mutombwe ndanyenyu ndanamba ukawapa u Handina kuti sahwira ipa mushonga asi ndinori bute ratiri kuputa pano. Hamusi kuputa bute here panapa? Machinda uko ndidairei? Machembere. Saka zviri kufamba sei apa? Hatikuzwa zvakutaurwa. Baba vanotaura hope. Varipo vari kutaura. Ndatya. Ndatya. Uya utaure. Ushanyi. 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 Hauna chaunocha, uya masahwira aripo. Vana vari kupera. Ngazvifumuke. Zviripo pano. Nei zvao. Nei pano ngazvitaurwe. Ndaita mutete. Wazviona sei? Ndaita mutete. Wazviona seiko? Ko waingei? Waingeiko? Vachemberera kana kuti ndimuchinda. Kavaso here wenyu? Taura kana uri muchinda. Ndanena ndati. Masahwira akudhara bvisai. Muse Kurukudza. Iro sahwira hakuna mwana angaenda kuwana baba ake. Eh, vrrr. Pane uchenjeri hwakaitika apa. Madzisahwira, madzisahwira. Muri kushanda nevana. Hapo here ipapo mazawira kudhara. Madzisahwira ekudhara. Hapo. Muri kushanda nevana kuita mabasa akasarurama. Hapo. Paribe. Madzisahwira haisi mhosva pamuri imimi asi mhosva iri kuvaridzi veukama hwedzinza. Nhasi tiri pa tiri tiri panhamo. Motuma sahwira. Sahwira ita so ita so kuti mabasa enyu aenderere mberi. Baba vasara mumba nasahwira. Zvakamboitika kupi izvozvo? Kuti sahwira iwewe unosara mumba uri mukati mechitunhu ana sahwira iwewe baba unozviitira ikozvo. Baba wapi avo? Wapi baba? Baba ngataurwe baba wacho. Titaurira sekuru. Vana havana kuzva havana kunge vazviona. Asi toda kuziva kuti baba ivavo ndovapi. Varipo here pano? Baba varipo panapa here ngavataurwe. Kuti baba ava vafumuka vazive vana vazive kuti baba ava kuita mabasa akaipa nemadzisahwira. Ndosaka tiri kuramba kushanda nemadzisahwira ekudhara. Butiro. Udziva butiro. Tokuputirira tingati jira. Unoziva here butiro? Unoziva here? Cover. Pachirungu muri pakaradhi kaini. Hamuzive chivanhu. Hamusi kuona makavharwa kudai. Makavharwa kumeso kwanyu kune mhute. Hanzi machenjeresa nhasi. Ukoyoi simbai vanhu machinda nemachembere uko. Asi hapana ndauya. Ndauya kuti ndigadzirise kuti muzive kuti ndo zviri kuitika. Mukati memusha wenyu. Vananga ndiri pai. Pana kambanje. Kambanje. Paipfiwa pfiwa. Paipfiwa pfiwa here panga pana kambanje. Pindurai. Pfiwa pfiwa. Nemachembere uko. Mandishaya. Wilson. Wilson. Paipfiwa pfiwa. Paipfiwa pfiwa here Wilson aripo. Apo. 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 Nazviwere. Zviwere. Apa. Apo neapa. Makanditaya. Apa makandirasa. Manditaya. Makunditsvaga. Manditsvaga. Kutsvagai kukuitwa sekuru inyaya yekuti vana vadzudzikana matambudzo. Eh, ndazvimva. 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 Kunena shungu. Kutaura ishungu. Mamba. Manzwa. Nokutendai. Ndakutendai. Maoko machembere. Varamba Kuti aiwa isu hatina, imimi mazvibata makati aiwa mavaona kuti uyu neuyu. Kuda kuti munangiwe here kuti iwe muchinda waita chakati kuti muzoona kutema nedemo? Ndiro. Ndiro here? Kuzoona panyama asi tikukuonai. Asi zvine uchenjeri zvataurwa nemhepo dzedu. Zvireva kuti dzidudzire. Mhepo niki hope hadzina kududzira here? Dudzira. Hadzina kududzira? Dudzira. Samuda chi chidudzirawo tikuita izvi pari kuitwa izvi pari kuitwa izvi kuti vemhepo kana kuri kuchechi varatidzi nevaroti ngavataure handi sandizvo here havadudzire here zvinhu zvozoita zvozorefurwa kuti aiwa zviri kuenda nepapa ka zvarotwa ndizvozvika izvi nezvizvika izvi basa renda chii chechi dzimu hazvina zvazvikambosiyana but mumachechi makupinda uchenjeri kuti ndakapotera kuchechi iwe uchiita zvaunoenda sei unoita ndanzira asi kana takuudzai isu takubatanidzai kuti muite chinhu tokusiyai muchiita chinhu chimwe chete rakacharika mudanga shumba dziripo kunze inojiwa bibi mhepo kaya kuno kuda kuudzwa kuti chiko Pane dzidziso yese papi chirevedza kuti kuchechi kwacho hakuna nemadhimoni achina achikukira achinonongedza kana kuita ko apa pane zvipi saisu madzisahwira hatina kuyazoputsa asi tauyazoenzanisa anenge manzwa here mazuva sukuru tauya zoenzanisa Ndiwani? Ndiwani taura? Ndiwani? Ipere ukari wainaho. Tauya madzisahwira ka. Dudzira ka wana waziwe. Taura. Akwanise kutaura. Ndiwani? Usaite ukari. Taura ndiwani? Taura ndiwani? Iwe muchinda iwe. Iwe muchinda wamachira machena iwe. Muchinda wamachira machena. Undinzwawo here uko kurefu kwauri? Ndati ukundinzwawo here? Uda kuti ndisheshe ndishedzere iwewe. Eh, kani ndiwe machira machena. Kuenda kuchechi ba. Kuenda kuchechi. Pastor. Zviri clear. Taurai kuti iwe wakapfeka t-shirt yebrown. Machira machena. Wakuramba kuenda kuchechi. Ani kuti unoenda kuchechi. Kana iwe kuchechi. Kwese kuziya zita rako. Iwe kuchechi we wepostori. Nokuda kwamambo wako uyu. Anoitwa ndizwa muchinda. Zuro ndizuro. Mhepo yakataura. Handiro here nhai pwere? Yakati kuna ari kuenda kumachira machena achinyepa. Handiro. Akanzi ane kamudzi kakadii? Handiro. Chitaura pamhepo yepwere ipi? Haisiri. Haisiro mhepo yaitaura yemusha menyu. Hamusipo here machinda ipi? Angati makuhwa. Makuhwa here? Idzo hope dziri kurehwa dzese dzinowanawo makuhwa. Kumuvenga babawo. Kumuvenga here murume uyu? Yapopura chake uyu. Handiro ba? Handiro? Taura dzako hope muchinda dzangoida kutaura. Ini ndakarota ndanga ndiri kusenda ribetsi ndokwanga ndiri ndichirapwa makumbo. Nanhasi asa anani ndatotadza kufamba. Saka ndakarota mukoma akafa. Svika pa pa yakwanoshanda vana Kemi. Enda unotora zvinhu zvako. Enda unotora zvinhu zvako. Enda unotora zvinhu zvako. Tora zvinhu zvako. Tora uye nazvo. Tora uye nazvo. Usangotaura tora uye nazvo. Unazvo zvimwe zvauri kuziva. Unazvo zvimwe zvauri kuvanza. Unazvo zvimwe zvauri kuvanza. Zviburitse, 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 zviburitse pachena. Zviburitse pachena. Zviripo. Zviripo. Wakarara nemwanasikana. Wakarara nemwanasikana. Uchida kugarika. Taura zvese usasiya zvimwe. Usasiya zvimwe. Ndati usasiya zvimwe. Usatasiya zvimwe. Anonzi ani mwanasikana wakarara nayo? Usasiya zvimwe. Aripo here Usasiya pano? zvimwe. Aripo here Ari pano? kuchema mwana iyeye. Ari kuchema mwana iyeye. Aripo here Ari pano? kuchema. Aripo here Ari pano? kuchema. Akazorora. Akazorora. Ndiani? Akazorora. Mwana wake wekutanga. Mwana wake wekutanga. Haana rugare. Ndizvo here kutaura muchinda? Haana rugare. Hongoro kwete haisi mhosva. Haana rugare. Haana rugare. Usarambe. Usarambe hazvinyadzise. Hazvinyadzise zvakaitika zvakaitika kare. Ngatitange upenyu hutsva. Hapana anobata demo. Zvakaitika zvakaitika. Hongu kwete. Chechi. Manzwa. Manzwa machinda. Gibson. Tate usaka tati. Gibson. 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 Usadaro. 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 Zvichenure. Zvichenure. Uitirwe zvakanaka. Kana uchinamata, wonamata zvakanaka. Bvisa kuremerwa. Bvisa kuremerwa kuri pauri. Bvisa, bvisa, bvisa. Bvisa! Handingahedutswe nezvinhu izvi. Unozenda kudenga makazorora chipoko. Kana ndikaita chipoko but ndini moyo wangu ndotenda kuna Kristu Jesu. Nemubvunzo wasekuru. Batsirwai nemasahwira. Masahwira. Vana vana vane chidzungaidzo. Vakaputiwa vana ava. Vabatsirei pakubvunza mibvunzo inonzwisisika vabate zvinhu zviripo. Varoora musavhara zviri pano. Varoora musavhara zviri pano. Musavhara zviri pano. Ibvai pamuri iyi. Ibvai mukati medzinza iri. Hamuna nakwenyu here? Hamuna nakwenyu here? Batai veukama hwenyu. Siyanai nedzinza rino. Dzinza rino sudurukai ndakumbirisa. Ndakumbirisa. Musazoda kuti mangwana vana ava vakatinanga mhuri ine zvayakatiita. Ndati sudurukai ndapota zvangu. Ndapota sudurukai. Muda kuti ndikunongedzei here pano? Ndikunongedzei here pano? Ndikunongedzei here? Ndati siyai. Siyai zvamuri kuita. Siyai zvamuri kuita. Siyai zvamuri kuita. Mhuri iri kuchema. Mhuri yachema. Misodzi pamatama. Mazuva ose, zuva roga roga. Mhuri ino muri kuchema, muri kuvigana, muri kuviga vapenyu. Muri kuviga vapenyu. Vana vari kushandiswa. Vana vari kushandiswa. Vari kushandiswa vana. Vana vari kushandiswa. Ndapota. Sudurukai pamhuri iyi varoora. Ndimi makanyanya kumira kudai. Kumira kuya kuzotonga mumusha usiri wenyu. Kutonga kufuratidza vana vari muno kuti vasaona zviri kuitika. Akufamba uyo. Akapfeka zebra. Eh. Mwana womunin'ina. Mwana womunin'ina. Munin'ina waamai. Munin'ina waamai ndoane mwana uyu. Asangori mhuri inoyi. Inzwai. Iwe uri mhuri inoyi. Muzukuru ngaabviswe. Chiri kushanda paari. Muzukuru ari kushandiswa uyu. Mwana uyu ari kushandiswa uyu. Ngaabviswe chiri paari. Mwana ari kushandiswa uyu. Ngaabviswe chiri paari mwana uyu. Ari kushandiswa mwana uyu. Uyo mwana uyu. Uyu mwana ari kushandiswa. kushandiswa uyu mwana ari kushandiswa ari kuremedzwa mumabasa asiri ake mumabasa asiri ake mwana uyu muchenesei mwana uyu ndakumbirisa muchenesei mwana uyu musavanzirane tauriranai chokwadi hatisi kuda kuvengana hatisi kuda kurwisana chiripo kuchenesana kuchenesana Machinda anenge achiteera kutaura kwekuita Sunungurai mwana uyo, musunungurai mwana akaremerwa uyo, musunungurai mwana akakura akadai, mwana uyo haana kwaanoenda uyo, anoparara mwana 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 uyo anoparara, anoparara mwana uyo, musunungurei, musunungurei. Nyora idzo, mupisei nyora mwana uyo. Unotemerera vasiri verudzi rwenyu, vana venahanzvadzi yenyu variko, moda kubatana neverudzi rusiri rwenyu. Chirudzii? Wanga uchireva uyo uyo ari kunze uko machira machena uyo. Ndapedza naye azvinzwa, ndapedza naye azvinzwa. Nharo dzingava nharo, asi ndapedza naye. Ndati akachena here kana kuti haana kuchena? Murume uyo mhosva yaanopiwa ari kuramba asi ane zvimwe zvaainazvo zvaari kuziva. Usanyara, usanyara, zvinowanikwa. Usanyara, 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 usanyara. Wakanobata zvawakanobata, wakanobata uchida kusimbisa basa, uchida kusimbisa basa, uchida kusimbisa basa kuti uve nerugare uonekere. Handina kuramba kuti haunamate, unonamata, asi zvinhu zviya hazvina kumira zvakanaka. Hazvina kumira zvakanaka. Zvinotorwa usingazive. Hanzi zviripo here Hanzi zviripo here pamusha pamusha pake? Zvinotorwa kana zviripo. Hanzi zviripo here Usandivhare! Usandivhare! Ibvapo! Usandivhare! Usandivhare! Handiitika saka chingoiteka zvingoitwa kana mhuri yenyu. Mai muda kuramwirani. Ndikuzopesana nenhema dziri kutaurwa. Sahwira, ini ndiri pano. Ndakutaura kuda kupedzisira. Nguva dzakujana. Nodokewa tiri pano. Ane chake chakuramba achibata. Ngazvionere nechakubata ichocho ngabatewe. Nekuti nguva dziri kujana tinoswerera pano dare rimwe chete. Kwakawanda kwatinoda kuenda. Takukumbira takukumbira usabhuku asabhuku takukumbira unotitenderawo here kugadzira pamba pababa awo machira machena awo. Iwewe, iwewe, iwewe. Tora zvimwe. Tenderawo here mukuru wangu? Tora zvimwe zviiswa apa. Tora zvimwe zviiswa apa. Takakumbira imi muridzi wemusha. Zviparadzwe. Tisati Tora tabata zvimwe musha uise wevanhu apa. Ucheneswe, urarame upenyu hurefu. Izvi Tora zvafambirwa zvimwe nedzinza upise. hazvina kufambirwa nevhireji. Dai zvazvo zvafambirwa nesu vevhireji, dai maona vari kugiraundi. Zvino izvi zvafambirwa nedzinza, dzinza ratenderana nezviri kuita sei, zviri kuitika panapa. Vakataura vakativo tine zvatinoda kuita pamusha pedu panyanya kufiwa. Ndikati aiwa, itai zvenyu kana makasvika kumapurisa, nekuti mambo vari kuzviziva kuti kuna sekuru vari kuita sei, vari kuita basa. Ndisingazivi padzinza ravo kuti vari kutenderana here kuteya kuti muite basa renyu. Kana muchiita Machinda basa uko, renyu, mukutenderana mhosva nazvo here isingazowa nemachembere kwandiri uko? inini namambo wangu. Sangodaira kuti zvikubvei, dairai zviri kubva pasi pemoyo machinda. Ngoroti pamusha yewa, kwete kwamusha uyu anopfeka machira uyu, machena uyu. Misha yese kana ukanga uchingo uchingobata chete kana uri kana hazvinai kuti uri wokwadhiki kana kuti uri wopano kana kuti uri wokupi. Kwangoenda unobata zvinhu zvako hameno zvako. Pano asi ndakaroedza tiri uko. Handiro. Mazhinji nyati ibodzi mombe. Ini ndakataura ndakati ndakatsvaga mushonga wekubasa handiti kuti ndidiwe nevarungu. Ndaiti so ndimene nyararai ndikutaurirei. Ndakanzi kana wakuzora kumaziso uchienda kubasa unoti unoti maina ndifarire pabasa, shift boss ndifarire pabasa, mine captain ndifarire pabasa, manager ndifarire pabasa. Ndo mushonga ndakatsvaga kufarirwa kubasa. Saka pakutora ipapo ndoona fananidza pai kuti ndakaenda kunotenga beef ndobva ndapiwa howe. Saka ndaiti mushonga waraki ndobva ndapiwa chii. Pamusoroi. Ndakataura ndakabvuma. Pamusoroi masahwira. Pamusha pababa avo. Masahwira. Paziya baba avo zvichenawo. Ndopaziya pamusha pavo. Endai nemupwere uyu. Uchaisa zviyo. Ndinoranzisa. Unoisa zviyo, fodya, zviyo, fodya, zviyo, fodya. Kusvika zvapera. Hauna raunotaura. Ndati pamusha. Pakati peyadhamu. Pakati pomusha. Madzisahwirawo. Uchachera gomba. Unomanizwa. Zvakaibadza pano. Uchabva naro pamusha pano. Rumbidzai. Unzwisisa? Mose mafushira. Aya ndiachachera machinda aya. Mandizwa here? Machinda aya ndiachachera nemabakatwa awo. Zvapera Nzvimbo dzenyu munobata Asi uchanditeera nemombe. Uchanditeera nemombe. Nemachinda. Unoenda kuchipatara chete nemombe. Dai munoita. Ukanya hurangana. Ukanya hurangana muchinda. Handiyo. Vada kutipedzera nguva. Vaya padare rako vada kuita mahumbu. Ndakuka nenda. Nekuti kuda mushonga iyoyo. Ndiri kuchema ndini Tandi, ndiri kuchema hama dzangu, ndiri kuchema handina rugare, ndiri kuchema, ndiri kuchema. Uri kuchemei? Ndafa ndichitambura. Uchitambura nei? Ndichitambura, ndakatambura ini zvamakaona hama veukama, ndakatambura, ndakafa ndiri mwana mudiki, ndakafa ndiri mudiki, ndakafa ndiri mudiki, ndakafa ndiri mudiki, ndakafa ndiri mudiki. Unonzani? Shungurudzwa. Unonzani? Nababa wokundibereka, nababa wokundibereka, nababa wokundibereka. Vaida rugare, vaida rugare, vaida rugare, vaida rugare, vaindimanikidzira kurara navo, vaindimanikidzira kurara navo. Uri mushonga here? Ndakanzi kanzi rara nemwana wako usikana tuite rugare, upfumi hwako hubatike. Nhasi uno ndiri kuchema zvandaiita zvose handina kuita nekuda, ndaida kuzama kunyaradza njere dzangu, asi baba vangu hii, ndinochema navo nhasi. Ndakafa ndisina mwana. Nyepere Ndisina baba. mwana. Mwana ari kutaura. Ndafa ndisina imba, ndafa ndisina chii chandinacho chandinotaurwa nhasi panyika, handina. Vana asingazviziva here kwa madhara nemachembere. Hazvizikani here uku? Satodiko naye mwanasikana Tandi kuti mwoyo wako uzoro todii pakakanganisika pakakanganisika todii. Zvino hazvo mhosva, chandiri kuda ngaabvume mhosva yake, ngaabvume baba, bvumai. Achandiri kuda bvumai mhosva yenyu. Ndizorore baba, Bvumai mhosva ndizorore. yenyu. Ndizorore. Ndakamira, handina kurara. Havatimwe munhu nedemo avo ingoitai zvidarika. Sekubvuma kwamamboita pekutanga pepe zvinhu zvimwe chete. Aiwa Hapana mubvunzo chikomana. Mubvunzo hapana chikomana. Daira here ndizvo here kana kuti kwete bvuma pamberi pechita chedare kuti vaone kusunungurwa. Ndiri kuchema, ndiri kuchema. Ambuya vangu vanozviziva, vakanga vasati vafa. Ambuya vangu vanozviziva, vakanga vasati vafa. Vemhuri yose nyaya yakapinda munzeve dzenyu, vemhuri yose nyaya yakapinda munzeve dzenyu, asi hakuna aindinzwa kutaura kwangu. Ndainzi mwana uyu anonyepa. Zvakaitika here mhuri izvi? Zvakaitika. Zvakapfuura nzeve. Mwana akataura kuti abatwa nababa. Ndokudairai. Zvakaitika Sekuru. Takazvinzwa izvo asekuru dama iro rakapinda nemunzeve dzemunhu wose. Kurambiko naye muchinda. Ndakanosvika panguva yekuti ndakasviba maoko, maoko angu ndakafa achiyerera ropa. Ndakauraya, ndakauraya. Muzviziva here? Saka mhaka ndeiye munoramba muchingoramba ramba. Ndakauraya. Nekuti akafa. Ndosaka makuramba. Ndakauraya, ndakafa ndakasviba, ndakauraya. Mwana akazotambudzika nokuda nokufamba famba kuita zvisina kunaka nopamusana pako iwe. Machinda munofanira kudaira nyaya iyi, nyaya iyi munoiziva mose nemachembere. Todzorera here mufi kuti enda kuno munhu akakurepa mupedzerani? Ndizvo here? Ndizvo here? Ndizvo here? Dare kuramba. Asi uchazotiteera kana wakutadza kurarama. Toipa simba kuti enda kuno munhu akakurepa. Chete. Ndizvo here? Mozotiteera. Asi kukatiteera muchatiripa. Mutumbi wamashandisa, mutumbi wamashandisa unotonamatawo, unotonamatawo, asi hapana zvokuita. Tese tinoenda isu kuchechi. Tinoenda kumapentekostu. Uyezve une dzimwe mhosva dzawakatakura, une dzimwe mhosva dzawakatakura. Une mudzimai akafa. Mudzimai uyu, hi, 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 hi. Vatunzira ngozi iwe. Ukarara nechitunha, ukarara nechitunha. Yei. Afa mudzimai wakavata naye. Vakuna kuna. Wakarara naye. Wakarara nemukadzi akafa. Yii. Yani akarara nemukadzi akafa. Murume agere apo. Kudzeka naye vari padhuze. Murume agere apo. Kunyatsopika so ndikuramba. Ndikuramba kunyatsopika so. Mudzimai wangu airara naamai wake umu saka ndakazopinda sei mukitchen mairara naamai wake. Akafira kupi? Akafira mumu naamai wake. Isi ndikamutswa nouyu mukomana uyu uyu ndatairara naye umu. Tikamutswa kuti uyai kuno tine mashoko akanoka dhoo. Tikasimuka nomukomana uyu tikapinda kanzi mudzimai wenyu wafa taakuchema vachirara namai vake vaviri umo. Tunyeba here mukomana haana kutumutsa mbuya. Icho muchinda. Ewa haana kumutswa nambuya here. Taure. Munyarara mudhara. Munyarara. Zuro ndakusvika kuti ndikurukudze apa vakabvanzi rwizvi unoda kutaura uda kutandara ngaende ngaende ngaende. Dare rakakuru rakadimbudzirwa panzira. Nenguva nenyaya yekushomeka kwenguva. Munyarara sekuru. Nepenyu yakutaura. Komana uyu. Komana Uya padhuze. Uya. Simuka shamwari. Ndiwe. Uyu wasara vese ndairara navo vese vari tu. Ana mai omukadzi vari vaviri ndovairara nomurwere. Mira kanhai. Iwe. Muchinda. Uya. Simuka ipapo. Tikuda chadidi. Tikuda chadidi. Chokwadi. Baba. Taurai chokwadi akomana. Anopfa mai. Anodzinga ambuya munyumba. Budani. Haana kudzinga here ambuya mumba kuti budai vakomana machinda. Taurai zvinonzwika hamuna mweya. Zvisacha kuti munoenda kana kuita sei. Zuva rafamando. Zuva rafamai wenyu. So zvachiitika pazuva rimenero. Zvakaitika pazuva rimwe iro zuva iro. Adzinga ambuya munyumba. Adzinga amai ambuya mumba. Budani ndione shuwa kuti mukadzi wangu afa. Budai ndione kuti mukadzi wangu shuwa afa here. Konga kuri kumutitsa here. Kana pandakadaro ngandirangwe nokuti uyu ngandirangwe kana zviri izvi. Zvadidi. Unotingapanurisa here wewe kuti urangwe iwe. Nechii pano iwe? Kana madaro guys takusimuka toenda. Kana makuita izvi. Vakuramba kuti pachenuke pasisara zvimwe. Saka mhepo dzenyu ndodzikutaura. Ai ndikuramba ipapo. Nditaurewo. Chimbomira. Arusha usati apedza kutaura. Vadzipaka mhepo kuti isataure. Ndiye musha wenyeriyo. Isu tisi tikureva. Sawira kafure. Sawira kafure. Asina kupfa. Dai anga asina kufa. Ndiye witness. Kafure kafure akafa ameno makore adarika. Amuziva here kafure? Toziva. Taura sekuru vana vanzwe. Vari kuramba kakubvuma kamwe chete. Siya. Chenyu. Tenepa. Sawira aripo. Sawira aripo. Munhu namhosva yake. Munhu nemhosva yake. Akapinda ari wani Eh, chadidi. Na Sawira sekuru. akazotera kuona umufungo izvi zvandiri zvamupenyu zvabva kupi? Zvabva kupi? Angani vasawirani? Two. Wacho mupenyu here? Eh. Aripi? Makonje ari kupi? Aripo here akutaura wacho sawira. Kupi amakonje? Sawira uyu. Tadzi. Aripo. Muziva here? Kupura sawira si uchitiwa chimwecho. Taura sawira hapana chaunoitwa. Nauya padhuze sawira. Sawira uya sawira. Sawira. Sawira uya kuno. Padhuze kuno uya kuno. Sawira. Tokurapa maziso ayo. Kurapa iko harako. Kuziva kuti maziso aendedzeka. Taura chokwadi chako. Taura chokwadi chako. Handisembere padhuze. Ipapo ipapo. Ndetsawira akakutaura. Chimbonyararai chimbonyararai sawira ataure. Zvaakaona nemaziso. Kani. Vakagezesa amai vavo vakadzi vavo vavo nepanga pasipo akafura anga ari vega. Asi pakazofa mukomana ndotanga tiina akafura manje. Pakagezesa amai vavo vanga pasipo. Hanzi vanga vasipo akafure sekuru pakafa amai vemukomana uyu. Yanga isipo ini. Vakazonge varipo pakafa uyu mwana. Eh. Munoti ndizvo here? Naisa- Wechipiri akagezesa amai apa ari Nhai kupikwa. sawira. Iwe ndiwe sawira unogezesa kawani. Hautanga kugezesa here? Mutumbu. Mwana wavo musikana Tandi takagezesa naakafura. Nyaya iyi hamuinzwe, hamuna kuinzwa. Takainzwa. Ha? Hauna kuiona here? Chete. Zvari dzimwe zvitaure ngonyarara. Aiwa. Ai. Hey sawira. Sawira. Ona kasawira. Iwe uchapupu nekuti iwewe pamusoro iyi. Hapana zvavanombokuita. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Sawira ukasataurawo zvaunoziva nematauriro nemaonero awakaita. Handiti une wadyara jambwa nemunyama pamusoro pako. Nekuti sawira chaanenge aona anokupura chitaura nekuti hausiriwe. Hauna ukama nawo. Handi une mufi ukaramba kutaura imhosva nekuti akatoshaya ka hauna kutora here chako chaunotaura kuti icho chatorwa nasawira atiza nacho handi asi zvinoitika here patsigare saka taura kanhai sahwira Paribe. taura sahwira zvawakaona Taura tinzwa ruishi. Nyaradzo ikachitiwa. Yamaji, yamaji. Nziyo iri ku Nziyo iri kupi? Mumba. Chii? Chinyi, chinyi chikakonzeresa chinyi? Tinziye isagwire. Eka, sawira ada kutaura nyaya yake sawira taura ndopatikuda yei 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 musati zhewe zhewe nziva hatisi kunzwa Takangonzwa kuti ndiyo zvakaitika ka manje hatina kuzoti tizviise muhana isati oh ndezvemusha mwavo ka. Tabva tangonyarara. Taura pawakangonzwawo napo. taura pawakanzwa napo chete Tabva tangonyararawo nesu. Ngati musha mwawo kati ngati. Hauna kunyatsotaura wati chii? Ndati ndakandozvinzwa zvichitauwa. Ndaita sei? Ukatora mwana wawo ka. Akadzi wawo mwana wawo takandozvinzwa kuda zvitauriwa. Asi kuti tizviite muhana hatina. Oh, mungangoisa muhana. Ehe. Yekani. Sabhuku. Wainzwa? Nyora yachipinda chako mumusha. Ye? Iri kunzwika. Oh, mvura yonaya. Sango rangu iro. Ndiro. Bongozozo roitika pamusha. Konzi kwete. Isu madzisahwira. Totaiwa kare ke tikunyenure nekuti mauya akazochema apa makumbo pedu. Hamuna kuya here ururidza mhere? Tatsika ka pamusha. Handi? Ndobva tataiwa tisati tasvika pamusha. Tenge ichi nechichi nechichi. Nekuti tichazoti tosimira papi? Tomisa mhepo idzo. Handi? Mozobika doro. Tadzimira mhepo dzipi? Kuti munganidze makwati ekuti mubike doro rinoda tambo tambomisa zviga zvakashata nekuti ana, ana baba venyu manzwa zvakaita izvi handi here zvino apa zvapinda izvi aiwa manake zvinoenda kupi pamambo nei kana waramba todedza chii ndizvo zvakaitika izvi zvoripwa kaizvi bozvinoda kuripwa imhosva yakaitwa iyi sandiyo here ino kana tichikuchenura nekuti isu kana takatendika kuti iwe waita ichi wakachirambira moripira vana vakufira mhosva dzenyu vana baba inzwa unzwe ka sabhuku akutaura ndini mwana omira ndiri kuzvidzwa mwana womutsunga wedande Chitonga kubva uko namazoe chisvika kuna Zambia. Unondinzwa? Hongu ndiri kuzvinzwa. Matunhu zvakazouya machinda aive achikotamisa uso vachiti aiva akamira nzou. Tinokumbirawo okusunzumara. Handiro? Hongu. Kana akauya Uri musha uchiperekedzana nemhepo dzake dzemumusha make. Kana ndapa iwe kuti iwe mambo musha wako ndouyu nekadzimu kako handiro wosunzumara papi ipapo ipapo ndokuya kwaita machinda vachikumbira ini changu chete ndaingoisa hoko ndichidarika ndichiisa hoko ndichidarika ino nhasi uno ndakuti Izvi zviri kuitwa nomuchinda izvi. Chinyora chibharabhadzo chako. Unondinzwa? Ndinoziva kuti muno unotonga namambo. Mhuri iyi yakuchida kwamambo. Ndochiitira pamusha pamambo. Nokuti paita zvimina. Zvinotadzisa kuti dunhu mvura isanaye. Imi masabhuku imi muchinyarara ndopaunoona isu tichitanga kuripisa iwe sabhuku kuti uri kuisa zvinhu zvakaipa mumusha mako uchiisa muhapwa usingasvitse mazwi kuna mambo nokuti anotonga ndimambo ozokupawo kamuripo kako kemhere iyo unenge washeedzera kwaari ndo pasi chinyakare handiro unoinda akuti chinyora chibharabhadzo chako kuti aiwa kune mhuri mhuri iyi iri mudunhu mangu ivo ndivo vachatiudza nomazuva avo iwe wozotizivisa tonosangana kwamambo ani kwamambo wako handiro Hongu mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai ndofunga maona zvanga zvichiitika chekutsanangura apa chiripo here? Ingxenye ngizathi ukuthi ngichasisele izihlobo zami ngithemba bezingazwisisi bezibona ngani ngamadrama kumbe ngabantu Muri kurangarira soko tiri kwaMurehwa. E, kune nhau yakaitika zvakare kana muchiri kutondera. Asi chandingoda kutaura hangu ndechekuti munhu ukabatwa uchinzi unoroya unobvuma ndoroya. Hazviite. Hazviite. Nekuti zvinonyadzisa. Achero uri mwana mudiki ukabatwa une shuwa aba shuga ukanzi waba chero iri apa unorapa. Tadina. Ndamwaiwa kumeso. Naizvozvo ka chandoda kutaura pandanga ndauda kubata nhau yemurewa ndechekuti vanhu vazhinji eh, vari kunzvenga nechinamato. Kunamata hakuna hako kushata, eh, kunamata kunodiwa nemunhu wese. Asi kana zvasvika panguva yekuti vamwe vanenge vakuchema misodzi vachichema newe vachiti unonamata, zvinenge zvasvika panguva yakaoma. Ya kulusizi hlobo esithandekayo ngoba indaba akade sila namhlanje ngithemba lizwile silobaba lo omkhulu othiwa nguye phela umnikazi womuzi ubechasisa ukuthi yebo ye mina ngabamba ngahamba lami ebantwini ngisiyacenga umuthi wokuthi ngithandwe emsebenzini njalo nje waphiwa amafutha amafutha la uthi wayegcobe ekhuluma ukuthi nxa ubhosi wakhe enguzibane ngusibande uthi sibanda ngithanda umaneja engubani uthi ngithanda kuhamba njalo hayi waphumelela laye wathenga izinto wathenga izi wayakha wathenga laye ezinye izinto ezimangalisa ezokuthi wabonakala ukuthi ndikubatei muromo mm, mm. chinondinetsa kunzwisisa inini mm. vanhu vanenge vachitaura imhepo yeah. zvavanenge vachitaura zvinhu zviri kutsi eh, zvinhu zvisingaonekwe nemeso edu asi munhu woti a ah, muri kundinyepera kuudza mhepo kuti unonyepa ndizvo here mm, asazi maybe ikho even emhlabeni like ezimbabwe kusithiwa kula witchcraft ngoba kwezinye izikhathi kungani kunzima ukuthi uprove kumbe libone ukuthi liqiniso yini kumbe ngamanga Eh, hanzi namacheso kana tabvonga vodudzira ivo chedu kupakura mashoko hatipo pakutaura kuti pane aroya kana kuti pane asiri kuroya asi tangoda kukuzivisai kuti ndozvanga zvichiitika pano manzwa nhau yataurika yekuti baba vakarara nemwana wavo baba vakarara nechitunha so sihlobo esithandekayo uthi ngiliphe ngesiqephu ngoba indaba yakhona ingani inde ukuthi ubaba wahambe siyacinga amafutha okuthi athandwe emsebenzini hhayi kwenza kuhle wasebenzisa kanjalo kodwa kuthiwa umuthi wakhe lowana njengezikhathi zonke njengokufunda ngokuzwa esikwenza ezindabeni eziningi ukuthi kuyagcina kuphenduka especially ngoba lokhu sesisithi ufuna ukunotha kumbe ukuba le mali ongayisebenzelanga so layawo sokubuye mahara yikho kusitshintsha sokutshintsha khonapho sokungena emulini soqalisa ukuhlukuluza abantwana so ulomntwana wakho ongumkazana ngithemba libonile umama engihlezi laye lapha ubanjwe laye ngumoya kodwa yena umama lo limkhangele uyakhonza uyasonta uyetshetshi kodwa umoya ufike kuye wakhuluma ukuthi mina ngingumntwakababa lowu ngafa ngibulawa ngubaba ubaba wayelala lami kusitsho ukuthi yimithetho ayeyiphiwe ngale lapho ayesebenzise khona imithi yakhe njalo nje enye indaba ephumileyo ngeyokuthi ubaba lo umfazi wakhe laye wafa ebulawa nguye ubaba efile njalo kuthiwa engakangcwatshwa ubaba wangena sesiyayolala phela lo mufi hope madzinzwa here soko hey njalo nje kule hope dzinongouya munhu wakakotsira mm, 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 dzinouya sefongo ufungo dzichingomaka vaka vanoda kuvengwa ya kunzima minyama nai ya kunzima kakhulu ngoba yisisenzakalo ngithemba libonile ubaba lo ophunyiswe kakhulu kuvidiyo ukuthi yena ngubaba laye walapha kodwa ubesala ukuthi mina nginyatheli lapha angibuyi ngoba mina ngiyasonta ngiye church kodwa ekusonteni kwakhe abantu bonke ngithemba libonile umoya usukuma usiya kuye abantu bekhuluma bemkhombezela abantu izihlobo zakhe singathi amadlozi alapha ekhombezela ukuthi hhayi ngulowo ulezinto alazo ulakwenzayo abantwana abazukulu abancane yebo yebe bekhuluma ukuthi saphupha ubaba emangcwabeni efuna ukuvula ingcwaba ukuthi angene phakathi ngabazukulu laba yikuthi bebengakhuluma ngikhozi ngoba bebesaba ukuthi singakhuluma into enje shuwa ubaba kodwa nguye othi hayi mina ngiyasonta mina ngiye church in jesus name amen asi ndine mubvunzo soko mm. Eh, ndoziva kuti mhuri yezimbabwe taakuchivharisa hedu chirongwa asi ndine mubvunzo mumwe chete inini ndikarara nemukadzi wangu akafa irepcase here Mm, uh-uh. Anti Shumba zvinonzi hanzi chero muchichata zvinonzi munopesana nerufu. Pesaniswa nerufu. Kana rufu rwapera chichiri chitunha chichiri mumba taakuchiendesa kumakuva mm. before that. Asi rufu rwapo matoganhurwa kudhara matopesana saka kana wakurara naye hazvichazi zvako. Tinopesanana pastage ipi? Kana afa mweya uchingodai. ndichikwanisa hangu kubata ruoko ndichiti mwa hongu mhuri yezimbabwe ndochirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi eh, senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media Drumas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvakawanda zvakawanda. Kodwa Andrew, ungakhohlwa ukutshela abantu ukuthi indaba le izathi iyiswe edali ngoba kayiphelanga, njalo nje ubaba Tinosvika nayo kumapena. Useyala izindaba zakho futhi. Kudare Ingabe ikoko. ingabe uvumile ukuthi yebo, ngenza lokhu, izinto zakhe zamhambela kalula, kodwa khathesi sezizathi zome ngoba selilicala emhlabeni ukuthi umuntu Manje ngalala lomuntu. Mazira andoita ana mambo ana mafanisi. Havadi dambe. Ngoba izulu kalini. Ngatisanganei mhuri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Pari zvino regai tinange muguta guru reHarare. Anachumba vaisenzera nyika, anachumba vaisenzera nyika, anasasa vaisenzera nyika, anababa vaisenzera nyika, Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri, Drewmas Media, rambai makadaro. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri, Drewmas Media, rambai makadaro. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga, iwe makiwe mukaranga. Kaiga mukwane ka, ingotorera gitare rega. Zvaita apo.